ndikatotengesa mombe ndizvo chihure chako. Saka ichocho chamataura ichocho handitochirambe. Ndo chakaita kuti ndiendese tsamba dzekuti vabhadhare maexpenses ekukwara kwangu. Kwete kuti ndaendesa nekuti yaunzwa kuno kwamakoni acho. Aiwa, maexpense iyoyo chiziva kuti maexpense ndo zvinoita chihure chine chi tinogara tichitaura muno kuti chiro chinopedza pfuma yemunhu imboro yake nemuromo wako kutaurisa izvozvo zvinopedza chi. Saka ziva kuti wakanyakadza kundopfimba chi muroro pamusoro mai vakaiswa zvigunwa ndainzwa ichitaurwa naiye chibandai manasi ndiye ane chimuti saka imisisi kuti Mutsangwa Zakaria ndiye muno munasi titora chidaidzisa vanhu vakawanda. Mutsangwa Patrick ndiye changamirira nyaya pamberi penyu, nyaya yakambopinda mudare menyu muno mugore rino musi wa 17 July 17/05/2024. Yaunzwa zvakare namutsvanga Zakaria achiunzira kuti zvakare kuna mutsvanga Patrick. Panapa nhasi auya nenyaya yekuti nyaya ndeyekuti dzoka kudare tipedzise nyaya yekunyenga mukadzi wangu yakapinda musi wa 17/05/2024 ikatadza kupera. Unoda kuripwa nemombe 2 yanembowo dzako kusvika nemari yakapinda muno. Takasiya nyaya iyi bosi Patrick akati Zakaria akati Patrick ni baba wangu. Vakatanga vachimaira kusvika ndakavabata vari mumba wakadanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuripa. Saka apa ichokwadi. Mutsvangwa Patrick akazoti ichokwadi ndakasvitsa shoko ndobva ndarohwa. Saka nyaya iri kukoti. Saka dare renyu tamire rakati saka totohumbira nyaya ibve kukoti tozoitangidza. yakanzi chii kukoti totangidza takaimisa nenhau yekuti yakange iri kukoti. Yakanzi ndikuerenge yakanzi chii judgment kukoti. Taura zvakapuwa community service yekurohwa. Wapiwa yemazuva mangani 2 weeks vakatoita zvikapera zvikatopera. Imwe tsamba yakabva kukoti kana kuti yabva kuna Shema. Now idzi yafana, if you remember, nhau dzekuti vanhu vanobata munhu aine chii, aine mukadzi wake, obva arohwa tine similar case ndokubva andomhangarirwa kuti akandirohwa. Ende wakati zinge wapika iwo wacho wakarohwa. Takatozotsvaga maloya kutozoti watodii, watoburitswe. Nenhau yekuti kana munhu atadza usatore mutemo kuendesa mumaoko ako. Nekuti ukatora mutemo kuendesa mumaoko ako unorova munhu wovhafa. Chawagona chii? Ende panoda kuti vanhu tiverenge mitemo yako mazuva anaya inosungirira vanhu. Vangataure mitemo
marriage yekuti uriko mazuva ano uri kusenza unoti chii? Saka muerengi kaimimi nekuti ndo zvacho kamuri madzishe munotonga sei kana musingaerengi mitemo inenge iri kuko. Ndinoona inoti kana makachata panofaini murume mukadzi ndiye anenge ari muchachi. Aiwa zvazveisteti uka pakuroorana mukadzi ukanga waroora usinga achadi muri kusheyana property muri kuita kuyepa iwerengai mutemo. Mutemo unoti murume akaita girlfriend mukadzi anobvumidzwa kuita girlfriend. Ndo uri kwezvo Ende haubvumirwi kuti urowe boyfriend, asi unobvumirwa kuti uendese kumakosi. koti inenge ichiita iye andobvumirwa kuti itawo boyfriend. Vochienda kunotaura kuti une chapter ipi yemuchato. Kuroti kana pasina muchato anototenderwa. Ndo mutemo yako. Fambai muchiverenga mitemo kuti mitemo inoti kuita kuti mangwana. Saka paramende haudi kuenda unandiri. Paramende haudi kuenda unandiri. Kati ndo mitemo inofamba ichinzi uyai muerenge mitemo, munzwe mitemo hamuendi kundorava kana kuti painodhibhetwa hamuendi muchindopa maopposing yenyu kuti hai zvazviti. Zvine ichiitirwa kupi chanamira hatizvizive izvozvo. Zvagara mumaredhiyo vachitaura pawaiitayo. New Marriage Act inotaura iyo kuti ukagara nemusikana kwemwedzi 3 months muchibika mapoto, pamunosiyana zvinhu zvamakaita pa3 months yacho iyo nemusikana wako yese muri mese munoshare. Ukagara naye girlfriend for 6 months, for 2 years, zviro zvamakaita izvozvo mese muri chii? Munodi munoshare. Zvamakada muri tune girlfriend kana development yandaita inini senemuri. Zvamazoita mese panguva iyoyo. Ukaita nemhuri yako iyapo. Maita mese. Maita mese. Muri wazviri kuita mitemo iyi. Saka musakaiwerenga. Ndo pamunoenda mundotora mitemo mumaoko enyu modi. Togumisira tisingacharoorese imambo kumeru. Apacho nongocharoorera. Ndo mitemo iyi. Ndo mitemo iripo inogaidha nyika. Roora rare mazvokuda. Kana uchitodako. Kana uchitodako kuroora. Usingadi haudi haumanikidzwi. Mukadzi wako akatoda kuti muende usina kumuroora haadi haamanikidzwi. Asi pakazoiswa mutemo wekuti isu madzimambo tinochatisa. Tinotaka tabvunza kuti makaroorana here kana musina kuroorana. Isusu tinotaura kuti hatikuchatisi. Tangai madii nekuti chivanhu chedu. But uko kwanoenda osvika odii ochatiswa. Baba hawapo, mai hawapo, hama hadzipo, vari wairi ochatiswa, ngotsvaga shamwari dzavo otodii otosainirwa as witness, zvatodii zvatopera. Saka mitemo mitsva iriko
Nyamufanira kuti muone pamunoita nyaya idzi. Right. Iwowe wakadanana wakangoti upimba makaita sei? Itaure. Pamusoro ichangamire. Ichokwadi kuti ndakangotaura naye ndichitaura mazwi ekupfimba. Iye akaramba. Ndokumva zvatopera. Hatina kudanana, hapana patakawirirana kuti tadanana naye. Asi ndakazoshamisika azosenda message akuti uya ndoda kuti ndikuonei. Asi muuye pasina munhu ari kufamba nekuti pane zvandoda kutaura, vanhu vari kutaura zvakawanda, vanogona kuzotaura kuti pane zvaakuitwa pamba. Saka unouya pasina munhu ari kufamba. Ndobva ndatogara kumba. Titoona dzato kuma 2:10 ambva afoni abhipa. Ambva asenda message kuti chiuya. Uye pane zvandoda kuti titaura. Ndobva ndatosimuka zvokuti ndakatorana nemudzimai wangu. Kwakutosimuka mudzimai wangu akati imessage yani. Ndobva ndatomunyembera kuti hava nekubasa kwangu. Ndobva ndatobuda. Pandiri kunosvika kuye handina kuziva kuti mukadzi ane matauriro anga aita nemurume wake. Saka ndobva atonditi kana masvika ndibhipei ndikuzarure John nokuti hamuzarure arizaruke nekunze. Ndobva ndatomubhipa. Ndobva atozarura John. Ndichizarura John ndichipinda. Pandasvika pasofa. Pandakasvika kugara pasofa ipapo akangonyembera kunge ari kubata-bata hake foni yake kwemaminutes. Ndopakamba patotanga kutotaura vanhu panze. Murume wacho nevamwe wake vanga ainawo 4. Ko vanhu zvaita sei? Pandinoda kuti ndisimuke ndimhanye, ambva pane muzukuru akabva angondibata ipapo. Ndobva atondirowa nechingoro stick mandatodomera pasi. Ndatokuwara. Vanhu vatotanga kutondirowa ipapo zviroto nechii ndo zvine medical report yandakaenda kwachiremba. Ndatokuwara paya. Ndo mabatiro avakandiita. Ndobva wakazopindwa mujeri kuti makadi makatrepa munhu. So ndo nyaya yacho iye kuti ndibaba munini ndokukanda mashoko kune muroora. Muroora ndokundotaura murume ndokuti hora chimudaidza auya wakagarira kunze achingopinda manje wachipinda wachimuroma. Ingozi yamaiita uruzona like iyo Joy lake amupenyu. Dai makabva mamuuraya maiita sei? So ndo maitirwo akaenda. Saka yakazoenda kukoti pandayakauya ndobva taregera kuti itonga nekuti yakanga iri kuMajestic Court. Ndobva wazoiswa kucommunity service yakaitwa kundoshanda kuripira mhosva yayo yawakaita. Saka anga adzoka kudare. Saka panoitwa sei? Vanonga wakaisa judgment kuti ndikuda zvakati. Handinoda kuripirwa nemombe mbiri. Mambo semamira zvakaita. Pachisina kunge dzichabuda ngekuti ava zvavakanga varonga ndo zvakaita kuti utozoenda kujeri. Saka zvinonga zvaitwa kupfimba mukadzi wemunhu hapana chavakaita. Dai wakavabata wakarara wese yanga iri prufu yakakwana. Saka izvi kundobata matoungana haimbudzi. Dzatozoita dzikatotemira. Machira Changamire. Ini ndinoona sekuti zviri nyore hazvo nekuti baba vari kubvuma nyaya yavo yekuti shuwa vakapfimba munhu. Asi Muroora akaratidza wake tsika dzekuti haana dani hapana chakaitika. Handisi kuchaona sekuti uyu anenge asvika pakuti ndikipire uyu tezvara vangatoripira mambo ndokanganisa nyika kuti Muroora hapfimbi. Kutotadza kwakaita iwo patsika dzedu hadzitenderi.
apa handioni chavanga charipira kuti murora akatoramba kudara nababa. Pamusoro changamira sikuona wakatiita nyaya iyi ndakaenda kufotuko ichizodzoka pamutemo wechiwanhu chedu mukadzi wemunhu apfimba. Saka vakatodarika mutemo sezvara kupfimba muroora. Zviro kwazvo vanofanira kuripira mambo. Kune murume wacho anotobatawo kuti ndakapfimbawo mukadzi wavo. Kana paonekwa kunzi chokwadi havana kuraramisa. Asi kuti vakarara vese panofanira kuti vatonga. Kuti mukadzi wemunhu apfimba. Vakachanganisa. Ndikuedza kutsigirawo ipapo pekuti tezvara zveshuwa wakapfimba muroora. Kusvika wazotsvekwa wakadaidzwa, wakaenda wakanopinda mumba, wakatonogara pamasofa zvokuti dai wakanga wari kure, pamwe dai wakatomubata muroora wakatorara naye. Saka zviri nani kuti wangorohoka shamuka diki diki kekuti wangotoshama mwana ndakakanganisawo kupinda mumba mako kuti wazive mangwana kuti zvakashata. Ndiani ane mukadzi panapa asingapfimbi? Mukadzi wese anopfimba. Muroora chaiye kana asina tsika. Murume wese anongokanda shoma. Vakune munhu apfimba. Pashata nyaya iyi ngepekuti muroora akandounza murume wake kwakutsvepa wese wari wairi nemwe. Awa kwautorova uyu. Pedza kuda mume mbiri. Nyaya kukoti yakamudya akapinda pacommunity service. Chaniro rinoti hapana nyaya. Ndichokwadi chekuti mukadzi wese anodii anotonzimirapo. Kana imi munotonzimira ipo? Ndiri kuzvizwa. Munoita sei? Chimbotitaurira. Munoita sei kana mapfimbo? Zvapa ini ndotoramba kuti ndiri mukadzi wemunhu. Ndo zvakatetwa nemuroora. Kuti aiwa. Baba chiro kana dai wakaendeswa shokori kuti baba ndiri kunetsana nemwana wenyu. Baba vanofanirwa kugadzirisa kutodaidza mwana kuti yamana uri kugara sei nemukadzi. Kwete kuti ndaona chanze kuti ndinokuda. Nemaodhi nemameseji. Aiwa zvine. Wafundisiwa ngari wamuri kuenda kunochema nawo achibva wakurobokobora iyi. Madzimai. Aiwa zviya zvekutonorwisana nemumwe munhu. Ndinokangotaura kuti kurwisana nemumwe munhu. Ndinongorwisana naye kuti ndangorwisana naye nekuda kwei. Apa kana tochingoti inini murume wangu aenda kunonyenga kusaiti. Haana kunyenga muroora. Aiwa. Zvino apa ndikungoti kuti chakagumbura kuti dai muroora akangobvumba kurara nake zvakanaka. Pasina zvese. Saka uyu muroora achisitikezekezve. Anonekwa nemunhu wese wese. Ndizvo zvoka. Kuti mukadzika ndozvatiri kutaura kuti wakadzi warume wangano anokupfimbai murodhi. Hobho, hama, shamwari, chii dzinokupfimbai. Asi munodii? Munoramba. Handiti? Handisi kuramba. Handiti? Ndati varume vanonyenga. Handiti? Asika ndati tezvara. Wane migano here yekunyenga. Aiwa tezvara mukadzi wemwana. Iwoda kutororera mate mukadzi wemwana. Kuwowa mate kuti dai ndatorana naye. Kodai akabva. Tezvara ndiri kungoramba kuti tezvara. Dai ndaitogwa kuti anyenga nemunhu wokusaidi. Kwete baba wakabereka Zakaria uyu. Ndikungoisa pamuti. Isu hatisi kuramba kunyenga, tiri kuda kunzwa imi kuvakadzi kuti hapana shamwari dzemurume wenyu here dzakambokunyengai? Ndizvo ndakaita ndakazvimiririra. Handina. Hamuna. Kana murume wangu wacho. Inini pano. Ndinoda kuzvizwa nemakuwa zvawo. Ngekuti murume wenyu. Handidi kunyenga. Hamuna varume vanombokunyengai muri muroora? Haina handina.
ini handina ivi muri one hari ega muri one hari ega asi zvatinoziva vakadzi vanonyengwa nechi nevarume. Dai akanotaura kune murume wake ndanyengwa nani nababa munini handiti woisa pamaaudio wodi woenda kudare. Muri kuona ndo zvinoitwa, woenda kudare, dare rotonga rowaona kuti wane chii, wane mhosva. maaudio ari kushanda Asi inzwai hamusi kuteererai nekuti muri pamunonzwa. Asi wakachienda kundodaidza uyu kukidhinepa murume uyu, muri kupaona, waenda kundokidhinepa murume uyu wakaita instant justice yekumurowa, ende zvodzi akarohwa pamusoro achibva adonha. Dai akafirapo mungadai muri kutaura here zvamuri kutaura? iyo inenge yakuzi ingomene achebe Mazvinzwaka ndo pacho patiri kutonga kuti pakange paine mhosva, inzwai, dzikisai maoko. Pachirungu vanoti wrong plus a wrong does not make a right. Muri kupanzwa? Chitadzo ukachiendera chimwe chitadzo hazvifi zvakaita chitsvene. Iwe watadzirwa waenda unomutadzira nekuti yezvezvi right tomuti ngaaripe. Uyu mangwana anouyawo futi achiti ngaandiripe akandirowa. Tinosvika kupi? Ndiri kubvunza imi. Nekuti tiri kumupaka kuti bhadhara mombe 2, iye anouya achiti anoda mombe 3 kumurowa kwaakaita. haana kuroerwa panze Kurowa kwacho wedza akaroerwa panze, akaroerwa mumba, akaroerwa chii, hakuna mutemo unobvumira kuti munhu aite mutemo wake mumaoko. Isi tozoita basa rei? Ndo zvacho zvatiri kutaura kuti a wrong plus a wrong does not make a right. Muri kuona? Akabata munhu right, right wauya munhu handei kwani kwaishe undotongwe nani naishe. Even kujeri angadai asina kupinda mujeri, but nekuti akatora mutemo ndokurowa uyu. Nhasi unoyu totaura kuti wakakanganiswa, unoda mombe ngani? Taura. Unoda mombe ngani? Taura. Taura mubvunzo. Unoda mombe ngani? Right, iwe wakarohwa unoda mombe ngani? Dzinoenderana nekukwara kwangu. Ngani? Kana 5. Muri kuzona? So hapa hatichisingati chinokorekta formula yedu. Ndo zvatiri kutaura kuti akatora mumutemo akauendesa. Saka izvozvi ndezvekuti uyu tinomuripisa, uyu mangwana ari muno ari kuuya achitaura kuti ndakarohwa akatoenda kujeri, toudakani ndoda 5. Saka taakuripisana nekuripisana nekuti mwana wenyu akadii, akatadza. Saka nekuti pakatadzika ipapo, chitema hachidzorerwi nechimwe chitema. Vanoenda kuchechi kumakereke, a wrong plus a wrong does not make a right. Saka wese wane zvitadzo chawakatoite kubhadhara kuna mambo kuti takakanganisa, uyu achiti takakanganisa, uyu achiti takakanganisa, mambo ndodya zvangu kuti vanhu vakakanganisa, nekuti akatondotonga ega asingabvumirwi kudii kutonga. Uyu akapfimba mukadzi wemwana, kuine dzimwe mvara dziri mudhuze dzekuti apfimbe mvana idzodzo. Saka dare munoti kudii? Dzora kudare kuti muchipe judgment, ndakutaurirai mutemo zvaunoita.
pamusoro ndipanopa judgment kudai kuti chikumbiro changu ndechekuti ukaona ine ndendero dzemuzukuru pakutanga dzakasvika darova munhu unomane handisi kuchatonga kurowana kunyera tongwawo handichadi kuzvinzwa izvo ndachida kutsanangurira aita yekuti even pari kuzi akatireba tine maaudience nezvimwe zvinhu zviripo zvinoratidza kuti iye ndiaitokumbira kuenda kuloji nemukadzi kusvika mukadzi azotaura kuti chiuye kumba right ipapo ndapedza hangu right tikozoti panyaya yekuti uyu akabatwa kune vamwe 3 vakabatwa vasina mhosva vaakanyepera kuti vakandirova pasina kumurova then uyu vaazopiwa wake mhosva yake machi that izvezvizvi muri kuti uyu haasi kufanira kuripa handizva but panapa izvezvitine munhu auya panapa ane matsamba ekuti uyu akarohwa saka tikufanira kuti timuripe futi saka uyu ari kuti isusu tikauya kuno kudari kuno iyo pamhanya kukotu toya kudari like zvakaitwa apa akaitakaita pamasosha inzwa muzukuru panapa tine tsamba yemukomana wake and atauraika nemuromo wake kuti ndakapiwa 2 weeks necommunity service necourt koti yange yazvinzvera yaona kuti akaita mhosva akatoita mhosva mhosva yake ngekutora mutebo kuisa mumaoko mani ndezvotana mangu panapa nokuti dzotsera kumasiti kwatabva naida kutsanangura kuti panyaya yataurwa namambo yekuti uyu anogona kuti ada mombe 2 nhasi like zvakaitwa kwashemashosha kwashemashosha akati aaa kuripisa baba nekuti ndi baba ishemashosha vakaripisa vati nini munhu wangu iri pachakati nyaya bvaitodzi yapera ichingodzi yapera chete pakangoita 5 days vataona mapurisa tsamba dzakuuya futi zvidzimai then vatauya yauya kandubva mabatwa chii vatabatwa nemhosva vabatwa nemhosva vabatwa sina right na isusu vatauyisa nyaya kunoku sezvo makanga mati yaidzoreka yadzoka kunoku nhasi tiri panapa kwabva kwauya futi dzimwe tsamba futi dziri kuti arida kubhadharwa ada kubhadharwa futi saka isusu 10,000 ndozvatiri kutaura kuti a wrong does not correct a wrong. Munoramba muri mumakotsi. Ndozvo zvatiri kuda kuti titaure naye panapa kuti iwewe ziva kuti wakakanganisa, iwewe ziva kuti wakakanganisa, chiitai kuti nyaya iyi iperere pano, poshaya anoendesa umwe chii kumakotsi, nekuti munoramba muchitendereka muchipera mari. Uri kupaona iwewe handiti wanga waendesa mapepa uko handiti akaenda kare chindowa withdraw tokupa mupurisa woenda wondowa withdraw unoya mani wondowa withdraw mapepa eyo nyaya ichiri ichipere. Iwewe hapana kuripa kwaunoripirwa, iye hapana kuripisa kwaanodi kwaanokuita. Iwe ukaendesa nyaya kukotu isu tichakudaidzo kuno kutoti uya udi uzoripewo nyaya yakadii. Saka munoramba muchidi muri mumakoti muchiripirana. Chizowa kuti iwe chiita pride uri baba wakakanganisira mwana handiti iwe woziva kuti wodzora pride yako uri mwana wakarohwa baba handiti nyaya yenyu chidii yopera. Ati pane pana chikumbiro kutaura chakaita izvezvi kutaura kunoku mudzimai wangu akutonditi ndakukungura hangu kuenda kumba kwedu, iyeyu nasabo mutsvanga vari kushungurudza mudzimai wangu inini. Even zvikanzi pari kutambiswa mainput machi vari kukanzera zita rangu iva baba vari kukanzera mudzimai wangu inini. Ini ndoita basa rekudhiraivha ndinokuroza ndobuda kunze. Mudzimai wangu autokungura ndautokungura kuenda kumba kwedu, handichakwanisi kugara mumusha umu nekuda kwevarume vari tuiwa. Iyeyu nasabo mwina wake mukoma wake aripo paseri. Muri kuzvitwa sabo chindogarai nemhuri zvakadii. Hatichadi kuti nyaya iyi idzoke futi zvakare. Kushungurudzwa kwacho kwavari kutaura ndekwekuti alright dare riri pano ngaataura ndiri pano sabhuku mutsvanga ngaataura mashungudzira ari kumuita mukadzi wake. Alright, uyu murume uyu haasi kuuya here achimbonyangira kumba kwangu.
iyeyo arapa utaura naSabhuku taura naSabhuku aiwa mese muri pamwe chete zvese kufamba kwese kwamuri kuita uchiuya kumakoti kufamba kwese kwavari kuita kwavarifamba vari 2 vachiuya kumakoti vachifurirana vachidaiso nhau dzekuti waramba wakunga wasawirirana hatidziri muno mudare vari kubvisa kuti uri kutaura kuti mukadzi wako ari kushungurudzwa papi naSabhuku papi zviri kuitika ndozvekuti zvavafanira tsamba yatanyorwa naishe zvikanzi parutambiriswa zvino vari kudzima zita remukadzi wangu mumusha kudzima raishe watozotinyorera tsamba matari che haasi kupera mumusha ndizvo here kwete right. Saka kana paine chaanenge anyimwa chiri mugwara rekupuhwa unouya uchitaura right. Chitaura iwe ndoda kutaura pamataura zvekuti ndakaendesa matsamba kuichokwadi changamire matsamba akaenda vana ndakati ndoda kurapwa vana ndo vakaya motikari vakanditakurisa kusvikira zvaramba ukwana ndikatotengesa mombe ndizvo chihure chako saka ichocho chamataura ichocho handitochirambe ndo chakaita kuti ndiendese tsamba dzekuti vabhadhare maexpenses ekukwara kwangu kwete kuti ndaendesa nekuti yaunzwa kuno kwamakoni aiwa maexpense iyoyo chiziva kuti maexpense ndo zvinoita chihure chine tinogara tichitaura muno kuti chiro chinopedza pfuma yemunhu imboro yake nemuromo wako kutaurisa izvozvo zvinopedza chii. Saka ziva kuti wakanyangadza kundopfimba chii murora oda kuti wakubvisire maexpenses echigororo chako handiti izvozvo ndo zvatinoda kuti ngazvichiite zvipere. Imi mhuri yekwaMutsvanga wakanyangadza iye akanyangadza mese akarowa baba iwe wakapfimba chii mukadzi wako iwewe chiita makosi ako uzviripire. Uyu makosi ake edare acha akundozvionerawo makosi akakunza akui kudare muchipere zviro izvozvo tati mande unouya pano woenda undowizidzwa nevakomana wangu panapa mande wowizidzwa nyaya iyo handichadi kudini kuinzwa zvakare handiti so that nyaya iyi muchipedzai vanhu kwaMutsvanga mowirirana wakakanganisa ndiwo wanyakukanganisa pekutanga saka unofanira kuti uzvininipise kwete kuti urambe uri mumakodzi munhu wemukuru iwe wakakanganisa. Okay mambo wangu maita inini kundipa mukana ndakaita kuburitsa zvimwe zvinhu zvakangoti one day panyaya yedu pamanzwa uyu mwana wangu mukoma wangu uyu munin'ina wangu zvekuzonorohwa izvi inyaya yekutoti uyu akaoma musoro kuzokuzorohwa izvi akabvira kare ane musikanzwa mwana uyu akanoita mwana naamai iye uyu isi anonyeka haasi uyu ega akanyeka uyu murora uyu ane zvakawanda zvakaita muta muzototipo panapa togona kutopuhwa maevidences emaitiro ake akatorara naye ari panapa aiwa zvinogona kudaro right hazvina kumhangarwa iye sabhuku wacho uyu mukoma wangu mukunzwa here yarada sabhuku uyu sorry sabhuku uyu order dare ndiri kutonga uri sabhuku wangu haupedzi dare iwe tokuisa cheni kana uchitonga kwako ukotonga kwako uri pasi pangu teerera dazi ndindamupa chanzi yekuti ataura nekuti zviri kuitwa zvakaitwa nemunin'ina wako zvaanga achiita hazvisiri correct saka ari kutaura kuti ngazvipere semusha tifambe semusha saka uyu sabhuku uyu akatorapa mukadzi wake uyu mudzimai wake atorwa neuyu mudzimai haana mukadzi izvozvi chemienzi ndo mukadzi atorerwa neuyu nyanyawo handidi saka uya kwataita kunowa uya kuzoti botigadzirise pamusoro pazvo izvo tapuwa tsambayo namasosva
tichiti sabhuku wedu ngaabve achatombomuda sabhuku anouya kuzopupurira mhombwe sabhuku anomira nevanhu vasina nebasa rese munopota munhu wani musi mucheche ngoti nemba tese so sabhuku wedu uyu achamude ndo pane tsamba yatava nyaya yekuti sabhuku wedu haana habatsiri haasi kumira nevana ari kutonobvisa futi mazita anenge aine vanhu vanenge wekutambiriswa chikafu chiri kubva kuna president wedu mafertilizer ari kubva kuna president wedu iye uyu nenyaya yekuti uyu haana kuzobudirira panyaya yake yekuda kurara nemuroora hatina kubudirira nenyaya idzodzo mani uyu ndiatopusha uyu asi sabhuku ari kupusha uyu ndiye anotwa neproblem. Naingokubvunzai musati matimumerera samuti ati mukadzi waPatrick anga ari mukadzi wasabhuku waina iye zvinezvi aiwa uyu anga ine mudzimai wake asi uyu akazonopindira kumba kwasabhuku kumba kwemukoma wake uyu akanopinda kumba kwemukoma wake akatoenda akatoenda iye uyu nyanya ngatichipedze iwe muzukuru chisiyana nezviro zvekunyenga-nyengati madzimai wano handiti taregera kuti ubhadhare nenhau yekuti mese uyu akatora mutemo akauisa mumaoko zvinove zvinhu zvekuti iye zvezvi tinomuti abhadhare iwewo akakurowa sababa haisafanira kuti adi aite saka iwewe sekutaura kwataita unouya mande nyaya wondowithdrawa nyaya ine mapurisa unoona mapurisa angu anenge ari panapa mondowithdrawa nyaya so that mochigara zvakadii zvakanaka handiti idzo inyaya dziri kutaurwa history yezvinhu zvanga zviitika mudunhu kana kuti munzvimbo zvinonzi muroyera kure uzonenererwe nehama kana uchitsvaga majengetafu kana wakadzi kana yako ichimira stereki uya utsvagire muno mutauni munomu wodi worara wodzokera kumba mari yako chete varimo wakazara vari munomu handiti wosiyana newakadzi wevanhu wosiyana newakadzi wana mukoma wakadzi wehama ende so forth handiti pane iyi yakaunzwa mudare takuburisa kuti hamuchabhadharani chiitai kuti zvidi zvipere nekuti mese makakanganisirana hapana kwatinosvika nekuti munoramba muri kungodii muri mumatare handiti saka nyaya yenyu yapera chisimukai mudii akamire manga mati amadomborwana kamushamu weshe chibudo